Afrika yedu ruregerero vana vaMwari. Zvino tinokukumbirisai mose pakufamba, vane dzimotokari, mabhazi, marori, chii, kuti vanhu maspidhi ngaaite ngaaderere arege kuva ari pamusoro kudzivirira tsaona. E, iko zvino nguva yakanaka, vanhu ngavafambe zvakanaka musingamhanyisi motokari, tidzivirire tsaona. Uyezve migwagwa yedu yakaipa, ina makomba. Zvino zvinoda kuti vanhu vafambe zvakanaka, zvishoma zvishoma. E, vanhu vosvika zvakanaka, vodzokera zvakadii zvakanaka. Uyezve vanhu fambai muina Mwari, murege kuita kukakavadzana kakavadzana mumabhazi umu kana mudzimotokari. Fambai muina Mwari, muno mweya waMwari, kuti Mwari aperekedze mumwe nomumwe kusvika paimba yake. Uyezve pakurongedza, rongedzai zvenyu nguva yakanaka, rongedzai zvinhu zvenyu zvakadii zvakanaka, musasiya zvinhu. Morongedza zvinhu zvenyu zvose, motarisa kuti hapana chamasiya here, motora zvinhu zvenyu zvose zvamaka zvamuinazvo, modzokera nazvo musingambomhanyi mhanyi nguva dzakadii dzakanaka. Saka takasira kuti muwane kusununguka. Uyezve convoy ndiyo inotanga kubuda vanhu vose vasati vadini vabuda, nokuti tinofanira kuva noruremekedzo norukudzo. Ndozvekuita kuti Mwari ave pakati pedu. Zvino kana ukazonge uchichirika woti convoy haisati yabuda, iwe wotanga kubuda, ndo pamunozoona zvinhu hazvifambi zvakadii, nokuti unoshora. Haushori convoy, unoshora Mwari wakatuma Pauro mwazha wei weAfrica. Saka ndozvoitwa izvozvo, ngatichengetedzei izvozvo. Kumhanya hakubatsiri, iholiday unogomhanyire, tapedza mangwanani ano. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha.